isu chinhu chatinokumbirisa tiri kukumbirisa kuti vanhu vese vabude, vanhu vese vabude, vanhu vari mumalokesheni, vanhu vari mumafamu, vanhu vari kumaruzevha. Tiri kukumbirisa kuti vanhu vese vabude neuwandu hwavo, vanhu ngavabude. Even muri mumalokesheni munana Epworth, pindai murodhi vakomana vamuEpworth nevasikana. Musaita zvinhu zvokuona politics mumagurupu, musaita kuudzwa politics nemagurupu. Radio Zimbabwe haina chainokuudzai chine musoro chinochokuita nedemonstration, because vatori against ziri kuoparatwa nana Mnangagwa, vana ZTV, vana radio National FM, vanhu vekwamutoko, vanhu vekumudzi, vanhu vekumount Darwen, Dotito, Shinga, vanhu vekumvurwi concession, vanhu vekunana concession, Jumbo, unana Somerset kwesoko, nekunana mvurwi uko, Bangeti, munana Chinoi, Kasimuri, Karoi, Kazangarare, Magunje, kwese nona guruwe pana Mdindo vanenge vapinde murodhi, Chiweshe pana nzvimbo Chaona Bare, kwese uko tiri kukumbirai. Kwana nzvimbo kwese uko Chaona tinokumbira kuti vanhu mupinde murodhi, kwana Gweshe nana Howard uko kwese uko tinokumbira sai pabare apo. Itai zviri kuita vamwe vakavhura zvipatara, vakavhura zvikoro, tine urombo maticha mazhinji. Muchenjere kuti vamwe muchafira mudzimba. Ndokutaura chokwadi, muri kuita play nezvinhu izvi muchinyengetedzwa, muchinyeberwa nemakanzilasi ebato reZANU PF nema-MPs nemaseneta, muchinyeberwa, muchibribwa, muchiudzwa nhema nenyambo. Chinhu chakatogadzirwa ichi zvokudaro, zvokutoti kana ikanzi ihondo iri kutodikanwa chaizvo kuti Mnangagwa atanga hondo, chakatogadzirwa zveshuwa-shuwa zvekudaro, zvokutodzorerana zvakasimba chaiko zvekudaro. Saka vatengesi munogona kupinda dambudziko mangwana. Binga, Karoi, Banda, Cholocho, Bangeti, Wange, Great Bridge, Plumtree, Hurungwe, Chimanimani, Tambara, Hauna Honde, Nedziwa, Ngezi, mamalokesheni mese mamutare muya Watsomba. Tinokukumbirai muchipinge Mount Selinda, Checheche, Tamandai, Rimbi, Machazi and another areas, Buhera, Masvingo, Etiho Masvingo, Shurugwi, Gokwe, Nembudzia, Chindanya uchitekete uko, Kanyungu, Gokwe, Sanyati, Gokwe, Chindanya ananjelele kwesoko, Siyabuwa, kwese ikoko kumashangwe uko, Chegutu Kadoma, Mondoro, Kwekwe, Inyanga, Marondera, Pindura, Chinoi, Mount Darwen, Dotito, Rushinga, Matepatepa, Karanda, Muzarabani, Sendaubeti, Dande, Fuse, Matepatepa, Madziwa, Chowakadzi Funda Nevu, Kipi 1, Kipi 2, Dikaki, Madziwa Mine, Madziwa Township, Kasimbwi Kaziro Chidembo, Mupfuti, Tudu,
Serengeto, Lex Mine Shamva, chevakadzi Mukondwa kwese uko. Mugagao kwana Tudu Chipore J kwa Gono kwa Peter kwa Msiwa kwana Macheso. Lex Mine apo tinokuyambirai Chipadze Farm Bindura Madam Sana Chitunhu tinokuyambirai musatera zvekutaurwa nevanhu veZANU-PF. Murewa Pfumbwe Uzumba Maramba Pfumbwe, musatera zvekutaurwa nevanhu veZANU-PF. Rusape Goromonzi, ngatibatsiranei. Hakuna imwe nguva ichazorwirwa kana kuti ichazonzi MDC opposition Blue Movement kana kuti each party opposition party ichazotanga ndiyo chimurenga yoga kana kutanga nyaya yekubvisa ZANU iri yewani kana kuti yekubvisa Mnangagwa wari wega tikakunda nekuti tiri opposition kana kuti vanhu vari kurwiswa nana Mnangagwa nekuti maZANU-PF wachazokunda kumubvisa vari voga. Apa pari kuda nhau yekushanda pamwe chete apa kuti tigone kusunungura nyika yedu, tirwire nyika yedu. Kuti baba wako wakasvika kuenda kuhondo, vanhu vakaenda kuhondo vakatoenda kunorwa hondo vakatodzoka, vachisvika vachinzwa kuti baba wako iwe wakafa nehondo, baba wako wakaurayiwa nehondo. Iwewe wacho futi nhasi uno wotya futi kuenda kuhondo, vanhu vakarwa hondo yekutanga vari kuenda kunorwa hondo yechipiri futi. Paunozesa kuita demonstration ko pakanzi pakutodiwa kuenda kubata pfuti yacho. Ngatipinde mutaundi, mataundi ese vanoenda munofakanya mataundi, vari mumataundi Harare uyai mutaundi tifakanye tiri mutaundi. Hakuna zororo siku nemasikati, vanhu ngavaite basa, rodhi ngadzivharwe. Kumira kushanda kwezvinhu zvese munyika ndokutoshayiwa value kwaMnangagwa, ndokutoshayiwa kutongi kwaMnangagwa, ndokutorambwa navanhu kwaMnangagwa, ndokutoramba kwaita vanhu, kutoramba Mnangagwa kwaita vanhu, ndokutorambwa kwegovernment iripo nevanhu. Kureva kuti Mnangagwa hatorina basa izvozvo kana watikita kunoku nemaministers ake, nokuti zvinhu zvakamira zvese. Kureva kuti Chamisa haasi kutonga, Chiwenga haasi kutonga, Mnangagwa wacho haasi kutonga futi, kusvika paitwa mareforms.